Chiva. Television. Television, television. So, so, so. Zvinhu, diregerere ikana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, so jala pachete chenhu. Zvinhu, diregerere ikana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, nekotine nekongosemuka. Zita rangu harisikuzimika. Giraundi rezera rakanduka. Vazviona chibabachi chakachamuka chatongoteremuka. Handiuye kuzodistepa kuzofinura. Diregererei handiuye kuzokanganisa. Ndingatouya kuzodakisa moto nditikamisa. Tengendasumudza chabunga kumatiye dzandakarunga. Inini kandakasunga sepo ndalapachitendatunga. Zvinhu diregererei kana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, so jala pachete chenhu. Zvinhu diregererei kana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, handingauye kuzovhiringa musangano. Nekuti ndiri muyuta nechirangano. Handingaite kahunhu kechipangadu. Chokwadi dai mango ndipawo mazano. Nekuti kungaonekwa mumvuri. Kunyangwe ine ndichifamba mhere. Unonzwa uya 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 uya. Okoyo funza umwe wangu jala pachete chenhu. Zvinhu diregererei kana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, so jala pachete chenhu. Zvinhu diregererei kana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, handingaite noisy handizigabariri empty. Inyaya yekungoti mastaira plenty. Vandiona vakundita ndina kana senti. Asi vangevoti excellent. Diregererei ndarasa muswe. Handingade kuti pakanganiswe. Vanhu vakuruka vamiswe. Vashamiswe. Ndinokufuga mandichitika. Kuchima rurigiriro. Asi mangu makandichibika. Mavholula wete. So jala pachete chenhu. Zvinhu diregererei kana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one, so jala pachete chenhu. Zvinhu diregererei kana ndarasa unhu asandite chifenhu. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one. Zvinhu. Makoro one, so jala pachete chenhu. Sonja. Inyaya yekungotinodiwa nevanhu. Makoro one.